Yeti yangu ende. Tadonedza yeti yangu kai. Tadonedza yeti. Yeti yangu yawire epi. Kuchiko. Unopenga hizo. Unopenga uchinjibu chansungona. Njinda makadai. Tadonedza heti yangu ka. Sikandadzokera nchaka heti ndadonedza ndikaona chinhu pane chinhu chitema chiri kuva. Fambai mjinda nekuku. Unopenga hiyo. Fambai, mira icho. Sisi kwamba shoji. Singe chitoma hii. Iwa isi heti yako eresenzeni. Wigi yangu. Unopenga hiyo. Wigi yangu. Ndinozoona. Saka shonga dosero titiza uchizova muchikwambo chocheri eta kunopenga. Sasa zvinhu zviya zvimwe zvobakanina ribenzo wanzo. Sasa zvinhu zvobakana natsikamutanda. Heti yangu ndinoperekedza ntsake heti yangu. Atozaiti kuti. Heti ndenda. Ichandina kuchiwa chidona ichi. Indienda wachi. Ndoenda ndichitsvaga ndandakuna ndadoni. Ichika ndochanofanira nyasonzoti chadona bozi ndochaunenge wakanyatsopfeka heti iri padenga unge uchimbochifambisa sei. Heti ndasina kupfeka ndandakaisa umu. Saka ndasvika uko ndo pandazotsvaka heti ngaanati. Koiye heti inoiswa muhako here kana kuti heti inopfekwa iri? Ndandakapfeka kuchipisa zvino zvandikwasviba ndifamba ndakapfeka heti usiku. Maendevi? Sezeni ziri ndombosvika pa chinditarirai ndimanye makamera ipapo.